Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Good morning Zimbabwe, livuka njani? Tiri kufara kusangana mangwanani nhasi pano pachannel. Since takapana ma-updates ezviripo nezuro, hatina mamwe ma-updates atinenge tinawo anenge auya overnight. Asi tinoramba tichiyeuchidzana kuti hatisi kudzoka kumashure nerevolution yatiinayo. Tainzwa tapedza kupana ma-updates, tireceive ma-messages nemacalls vachitionesa mhuri yeZimbabwe kuti zviri kufamba sei. Aiwa, isiso takaudzana ma-principles erevolution. Ma-principles erevolution idiscipline neunity. Discipline ndio inonzi munzira yemasoja teererai mitemo yese nenzira dzakanaka. Mitemo yacho inenge ichibva kupi? Inenge ichibva kucommand. Hakuna command yerevolution iri chigananda. Zvigananda hazvina kukomborerwa kwemweya werevolution nemasvikiro eZimbabwe because zvinovhaileta nzira dzemasoja. Imwe nzira inoti tisatore zvinhu zvemasi. Takaona ma-contracts anga atosainwa. Dai wasiri wakangwara wema-investigative journalist, wana Mawarire, wakazokwanisa kuaccessa ma-documents, wakapa kumhuri yeZimbabwe wakati nyaya yamuri kuona iyi yemuchinda aenda kuparire nyatwa, pane dhiri rakatosainwa kudhara remari yakati. Tikati imimi munenge muchizwana kupi? Zvikanzi ma-documents aya zita rekambani robva rataurwa. Then chisiri kuzivikanwa nehurumende yeZANU-PF yaMnangagwa ndechekuti tine vana vedu vakadzidza vakaenda kunyika dzakasiyana siyana. Nenyaya yekugona basa neunyanzvi, vana ivavo veZimbabwe vari mumasystems ehurumende dzekunze. Number 1, vari mumasystems emapara-state house, vari mumasystems emakambani, mabhengi ekunze. Ndo mamiriro akaita vana vatakaendesa kuchikoro. Saka vana ivavo vanotarisa because vane chido chekushandisa unyanzvi uyu back kunyika yavo, vachishandisa experience dzavari kuwana kunyika dzakasiyana siyana. Ndo vana vari kuzotarisira voti iyi kambani iri kutaurwa ndeana Chivhayo, zita remunhu iri, address yakarejista ndeiyi. Izi tochiti zvigananda kaizvo. Ndo patasvika semhuri yeZimbabwe kuti pari kuitwa ma-government systems of looting blessed by the president of the republic. Iye anoenda unoita saparafini, oita drama. Apedza kuita drama rake oti taona hamusi kubata basa zvakanaka. Ndiani minista wamuri kuziva akabata health nguva yaMnangagwa akawana budget nefunding yekuti aite maprojects? Saka chinangwa chinenge chiripo kutanga vanenge vachida kudzika minista iyeye, woisa minista wavo wavanenge vachipinda naye mumadhiri ekuba. Izvo tiri kunzwa kuti vada kuisa uyu akadzingwa futi nenyaya yekuti vanga vachiba mari dzeCovid naDelish Ngwai, wachitengesera mhuri yeZimbabwe mamaski nemutengo usinganzwisisiki. Maski ye50 cents taiona ichideedzera mari iri pamusoro pe$100. Ndo patasvika kuti taane ma-systems ari sophisticated for looting, ane zviwindi zvekunogadzira makambani ekuba kunze kwenyika, kusvibisa masystems edzimwe nyika. Todairawo vakadzidza, takanzwa kuti vakunyorerawo kune dzimwe nyika vachivataurira kuti honai zvaakuitika. Ndo saka muri kuona mhuri yeZimbabwe yatambura.
organized looting yehurumende is equivalent to a military coup. Iyoyo yega ikawana justification inobvumidzwa kuti dzimwe nyika dzipindire kubatsira kusunungura vanhu veZimbabwe. Saka nguva yatasvika tironza vanhu vachiti tiri kuwana zvese evidence yelooting but hapana action. Chinoitwa kana takanangana neaction, munotanga mazivisa vese vakakutenderedzai muchivapa umboo hwezviri kuitika. Ndo rimwe basa. Ndosaka muri kuona vamwe vamunenge muchitarisira kuti vanenge vachifanirwa kuuya vachitaura nemi vakanyarara, vanenge vachibata basa iroro rekuzivisa vakatitenderedza, kuitira kuti action kana yatanga havavhunduki, vanonzwisisa kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Vanonyora mapepa nevanonzwisa zvemutemo tiri kuona vana advocate Mahere. In fact, regai ndimuti comrade advocate Mahere, because ndiye mumwe ari kurerutsa kutsanangura to simplify kumhuri yeZimbabwe kuti inzwisise mavhokabulari anenge ari mumacontracts ari kusainwa nezvigananda. Because chirungu chacho chimwe chiri kushandiswa hatichachinzwisisi, because takatanga kuratidzwa naMnangagwa paakaona kuti kugadzira nzira yake to power kuuraya the education system yemuZimbabwe. Mageneration edu tozikanwa nekutaura chirungu chakabhenda, but haisi mhosva yedu, imhosva yaMnangagwa. He was on a mission to destroy the education system of Zimbabwe. Every generation was bound to an experiment curriculum. Chimbowaisira izvi, chimbozambainzira masanga bvisai, isai makala aiwa bvisai. There is no complete education system for this generation yevachidiki vesa. Nenyaya yemaTV neinternet yakauya, at least they can speak that broken English with a good tone. Mesi dzacho dzaingovhiringidzwa to disturb the generation so that they cannot be able to calculate and understand the figures which are being looted. There is no any other defense force which can counter this looting spree which is happening in Zimbabwe except the power of the people. Why we are maintaining the same message, whether in ruling party, in opposition, it's because we need people to understand the focus point of this revolution. Simbare one. Vamwe vanouya vachikupai manarratives ari wrong. Aiwa, kuna kwamunosvika kana masoja asiwa ati handei kumberi. Aiwa, that's against the principles of a revolution. A revolution is a marriage between the military and the people. The people only without the military, hapana revolution. The military without the people, hapana revolution. So we must accept and understand the division of labor. Aita chake mutendei kwaari ikoko. Mapepa, madocuments ari kubuda haasi kungobuda. Pano ari kushanda siku nesikati to expose that massive corruption and present to the mass of Zimbabwe. So izvezvi Chief Shigananda wamugadzirira nzira yekumuita incorporate into the political systems. Akasike kutanga kwazvakaitika izvozvo takazviona zvichiitika kuna Dr. Grace Mugabe. The new Dr. Grace Mugabe waizvezvi is Tagwirei. The next thing is to allow him to address the political structures. Vana veZimbabwe havasina kupusa. Kumarali vanoenda vonyarara muchivaadresa, asi munosangana pakuyambuka, because they know where to listen to the command.
Saka hatizodi unzwa vanhu vavhiringika nenyaya yekuti muri kuita nharo dzekuti hamusi kuda kuaccepta Tagwirei kumastructures ikoko. Musiyei apinde. Tanzwa kuti vari kutanga neHarare. Pese panga paina Mugabe, Masi Mirembwa was always being incorporated as the chairman of Harare province on a caretaker basis. We don't have any history and any structure, a depth of politics dzake dzekubatanidza ma-structures evanhu vemuHarare, except kuuya kuzongoita madhira anenge atumwa. Wekutanga aishandidzana nemaland barons, izvo zvazodzoka zvava kushandidzana nezvigananda. Bonzi Harare province yecho chigananda shandai nacho. Imimi munozviziva vafana, takakuudzai kuti zvigananda zvinoitwa sei. Zvitsigirei, zvitambirei, musaite nharo nazvo. We need a situation yekuti no one will know kuti who is opposition and who is in the ruling. Because ndiyo yatinoti a revolutionary platform iyo. Saka hatizodi kunzwa kuti hanzi masungirwa nyaya yekunzi muri kunetsana nyaya yaTagwirei. Kune vari kudhila nesystem iyo at a higher level. Imimi mukangonzi Tagwirei uyo mongotombera moti mazvita. Taona wana comrade Chinamasa vari kunyora mapeji nemapeji. Imimi makazvitarisai munoona Chinamasa achombera maoko kugachira Tagwirei. Ndo wisdom yataya kuda mupolitics. Mukangonzi kana kuti mangwana Tagwirei takumubvisa, tambirai chivhayo ndiye president wenyu, chingoti all right. Because we now know the important point. Ndo pate takagara ipapo haupindi. Kumwe kwese uko aiwa afambai nawo. Musavhundutswe. Because everyone, whether you are in the ruling party or in the opposition, you now belong to the revolution. Tisuma commanders and you listen to the messages. We cannot be trapped into the game of money. Because as the mass were being sidelined kuti tive varombo. Ndo zvakakwanisa kuitika nehurumende yaMnangagwa izvozvo. Kuti kana taita varombo kana vauya nemahandouts toti aiwa wakanaka. Creating problems dzavanotraya kuda kuzosolva pamberi. Woti hanzi aiwa tauya as the savior. But izvezvi vanyangira yaona. Ma-University of Zimbabwe ndirikunzwa ma-lecturers maramba kudzoka kubasa. Mwedzi wakutokwana. Pamberi nemi. Don't settle for less because we have enough as an economy of Zimbabwe. Saka tirunzwa kuti vanhu are ready for signal. But as you ready yourself for the signal, we need to explain these things so that you understand. Chinotanga pa revolution is mass mobilization. But you cannot mobilize the mass uchita zvekuatina nekuafoseredza. You need to let the mass understand the need of a revolution and the causes of this fourth chimurenga. Those are true to explain each and every day. Mamwe ma-admins ari good pakunyora, todaira kuti vacha simplifier, vachikunyorerai kuti chii chiri kuitika in this format or setup of zvigananda. But isa hatisinei nazvo. Makaona pakabiwa 500,000, $500,000 of US dollars in cash in Harare. Taane vanhu vakuchengeta $500,000 of US dollars cash mumikuku yavo. Iwan uya akabirwa. What more zvigananda zvakachengeta mari in cash? Iwewe ndio unenge uchinzi yako isa kubenki. Waisa kubenki wotanga kubirwa nemabank charges. Nyika yekuti to request a bank balance you are charged.
a well planned looting scheme. Chinoitika ndechekuti the criminal elements around the world dzikaziva kuti nyika iyi yakuisa mari pasi pepiro, the next thing which will happen is you are going to have a series of robberies, well trained ones, because inenge yaita greener pastures. Saka musarambe muchitolerate all those nonsense muchizoona sezvinhu zvakanaka chiti yangu mari ndoisa pasi pepilo. The next thing, you are going to attract missionaries into the country. Yekuti mlema kutokonzwa kuti kwakati kwaropo kwakati kwaropo kwakati kwaropo, because it is now a greener pasture. It's confirmed kuti munhu wese hapana ari kuisa mari kubank, mari iri kuiswa pasi pemattress. Saka it's a dangerous situation iyoyo. Mukaona taakusvika ipapo, the thing chakudiwa kubvisa ari kutungamira. Change the leadership. We need new leaders now, not tomorrow. 2028 kure. Ndosaka muri kuona takatanga this revolution. We are not playing here and we are not going backwards. This is a spiritual thing. Tonza wangu anengo aida kutiziya aiwa, we are spirits. Pane anenge anesa tinoburusa mweya mutsvene, mweya werevolution, madhimoni obuda. Toti manifest and go. So the demon of Ugananda, the demon of looting, very soon we are going to call upon the Holy Spirit and the revolutionary spirit to come down. Once it's down, you are going to manifest and go. Swere zvakanaka muri yeZimbabwe pamberi nerevolution. Ma contributions enyu tiri kuaona ndoziya you need this appreciation. Even kuseni ndine vandaona varara vachiisa vachikanda kanda zvishoma izvozvo. Zvinotibatsira kuti tikwanise kumove from point A to point B. Nemadmins angu haazorambi kutumwa basa because vanenge vachiziva kuti we are not burdening them. Tora 200 rand apo, manya unogadzirisa mapepa. Vanomhanya vakasununguka. So pamberi nerevolution, pamberi nekubatana, pasi